Sapa akazombomurova kuti akanga akumurova nemugoti saka zvinoitawo here iyoyo zvabvira ipapo uye anga atoti sori kudhara but haana kuda kuzvinzvisa kuzorova munhu nemugoti kwakamuti bho akabva angofirati zvoita sei zvidikasi zvihombe zvipo zvimwe time yacho yekutoti tete wafonerwe ndindakatonotenga kuti wafonerwe handizvere zvanoita asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody ndiendeseiwo kuna gonyetena ngati ngati ndikaitanga ndakadai ngati mwedzi wapera kwa Machi ngati kupera kwa Machi ina handisi kumba saka ndiri kwandiri kubasa ndakanzwa vatete vakundifonera kuti tikunzwa kuti kwanzi maiguru vafona vachiti musikana wauya kumusha asi wauya akazvitakura auya akazvitakura saka mataura kuti kudini naye akati iye hansati ndamubata vachibva vamubata ndokutaura naye vachibva vawirirana kuti adzoke kupi adzoke kumurume wake achibva vauya kumurume wake ndokuenda vachibva vaenda naye kumurume wake ndokunotaurirana kuya vachibva adi ndokugara saka ndangoti auya kumusha uku auya kumusha kunonzi murume wacho unoti iwe inda kumusha kana ndasettled ndozotevera saka ndo zvakazokonzera kuti musikana asvike pakudzoka kupi azoke kuno vachibva vaenda naye ndokunotaurirana vakawirirana vawirirana murume wacho akati pokugara handina pokugara pakadi pakakwana saka ndachikumbira kuti mumbondichengetera vakamuchengetawo mazuva akakwanisa kumuchengeta vakatsidzirana zvavanga vatsidzirana ini chazondirwadza ndechekuti mukwasha wangu uyu hatisati tazivana asi ndinovimba kuti iko zvino kake chitu achidzosa mwana wangu kubi haana kutaura kuti ndini kwandiri asati asvika ati munzwi aripo atini mao wangu ndini yakamira sei sikutaura kwavaita ichokwadi hongu azvitari pa iye saka chikunetsa chibaba mukwasha ndiro kwasha ndini murikunetsana papi pamusoro akasvika singibagori pachuo ndingati nyaya yakaita kuti titadze kuwirirana ndatorana naadzimai vangu ava inge iri nyaya yemameseji mufoni mavo ndopatakatadza kunzwanana ipapo mameseji aya vaitaura nevanhu vakanga vakambodanana navo kumashure saka inini pandakabvunza kuti ko vanhu ava ndanani ndokutaura kuti vanhu vandaidanana navo ndikati saka zvinoita here kuti murambe muchiita sei muchitaura mese ndobva ati sorry handiti ndikati manje ndaingotaura navo but vangu vanditanga nedzimwe navo mane murume kutaura navanhu vekuta taingotaura nyaya baba zvisinumozvi baba mazinzwari zvinorambisa vanhu
tete ndotete mazvinda zvinorambisa vanhu ndakatombomutsiurawo kuti kose iwewe wanga uchiramba uchitaura nemunhu wawakasiyana naye kudhara anokuda kana uri pamwe chingoenda kumbaona kuti anditaura newe iye akangozoti akamutanga nedzimwe nhambawo dzaasingazivi but ndokuramba achitaura watangwa uri kurambirei uchitaura haana kuzoramba achitaura ndopakazoti sori kumurume manje pafoni pavo upamameseji pavo hai muchidailine kwezvinokubva inini vakadzi vangu vose malaini ekuno akabva malaini acho atikatuvasha because munenge mune zvinhu zvinozokumbura plus apa akazombomurova futi akanga akumurova nemugoti saka zvinoitavo here yanyai iyoyo zvakubvira ipapoka uyo anga atoti sori kudhara but uyo haana kuda kuzvinzvisa kuzorova munhu nemugoti kwakamuti bho akabva angofirati zvoita sei isvedu hatigoni kukomenda kuti zvaita sei kuti mugoti unowanikwa nemukadzi ndatoti mukuti mukadzi ndiakarova mugoti kuti vakadzi ndovana kugara nemikoti mona yatoda uyananisa mai kutete chaita kuti musoro utemi zvakaimbwana mtukuti izvo ndi zvakazoitika munhu atsamwa anogona kutouraya kana nimazona nekuti chungu hatina mugara hazvitendeki torova munhu mukuru hakutii futi hakutendeki uya kumba yananisi sekuuya kwamuri tete nekunda ndo chaizvo pamuti kurovana haisi solution haungadzidzisi munhu neshamu shamu kwa haipedzi ntsikanzomwana andianaimba ndini andibatsa charamba asi munoziva kuti jesu akazomborova vanhu mutemberi vanhu vaakuita zvemakadzi patemberi vachidira munhu wekuti ndeye aichengetedza mitemo kuti zvekutamba tatakazomboutshora atsama saka zvinowanika asi ndotoda kugadzisa kuti zvisadini saka zvinezvi mukadzi akaramba futi atori kumba kwedu izvo ndopatakudzokera kune vanhu kuti mukadzi wenyasikwa moti zvakadzoka futi here zvinomeseji kana kuti yaimwenyaya kwete mama ndingati pakaitika chiitiko ichocho handiti ndopandakati hatikwanisi kutaurira nyaya yetiri vaviri handiti ndokubva afonera tete vava handiti tete vakati izvozvo ndikuenda kuchechi madeza kwakune chechi uku handiti iwewe piwa mari echi yebhazi ende kumba ndobva ndaburitsa mari andandinayo ndobva ndavaperekedza kusvika pabhasi stop apa iwe wachibva waendawo ndikaendawo kwandaenda tete ndimi akatotairita mwana kumba kwenu akati ndanzi chibva pano nemeseji yandaona chienda kumusha kwenyu ndikati manje kana akuti makakudza kuenda kuchechi here muchitadza kukudza kuvakaimba yemwana wenyu musi uyoyo ndakanga ndatoona kuti nditaure naye achimuti ati kwaichitobuda izvozvi nawo nemwana wenyu akatondiisira meseji angangatsamuzvi but kuzouya kwamuri ndimunodzoreredza kana akati kwai hanzi ndichienda nemwana uinde nemwana wake ndikati anokupa here mari yesapoti mwana kana kuti yebhazi andipatei ndinoera moyo ndonikupai nharo handina nharo asingoti munati tiri kuti basa renyu imisatiti nderekutostopa kutombobvako mwana pamba pemurume wake mova yananisa motovadzorera baba munozongotovaudza kwakasimuka mhekukati handadzipodza matopedza kudara imimi kuti mukatsamwira kuti uyanza arwa nemugoti motikange ndimarwa nemugoti hazvisiri izvo munofanira kutoenda munoyananisa chamwari munhu arokokauraya munhu isu tinenge tashota kwedu kana achita sori kana aito anogona tokurimbaiteneurombo mogadzirisa mwana kuti adzokere pai pamurungu ndakangozorwadziwa ndikati ngaakupe mari yebhazi haufambi netsoka ndobva azomupa 30 sanobva akwira bhazi akaenda kumusha saka izvozvo zviri sei
ndo pandazofonera baba wacho ka ndo pandati vari kukwekwe ndikati musikana anzi nemurume wake handichakuda pano nemameseji andaona ngaende kumusha ndobva ndavaudza kuti atenda kumusha akati hapakanaka ndo paakazondifonera futi akati huyai kunoku vatete tiende kwachief ndikati huyai ndikuratidzai kuti makamatadzikasari zvinhu zvasina chikonzero chokuya kuno nyaya yekuti vanhu vanetsana imi motadza kugadzirisa zvinhu zvidiki zvakadero tete zvidiki kai zvidiki asi zvihombe zviripo zvimwe musateererai musateerere 1D kana muri tete teererai zvinotaura kuteerera zvinotaura mukangofundirira kuti wangu hanzi zvakati vana venyu vose ndimi munofanira kutovatwasanura kuti mbaimire ndimi ikamusore mambo ngati inini chazoita kuti ndisvike kuno ini ndechekuti paita saizvozvo ndanzwa kuti musikana waakumusha ndakamufonerawo ko chii chaitika achibva atsanangurawo matsananguro ari kuita ko saka kuna vatete makamboinda here kuna vatete akati kuna vatete ndokwataida kuinda asi murume wangu wakati kuti tikaenda kwavatete kana kuti ukadana vatete vako vakauya kunoko vanowana ndisipo saka vatete vako handizvikwanisi akatoramba kuuya saka ndo zvazokonzera kuti ndisvike kuno nekuda kuti ndiri munhuwo anozivawo mafambiro anoita chivanhu chedu kwete mama ine handina kuramba vunga kana etime yacho yekutoti tete vafonerwe ndindakatonotenga kuti vafonerwe handizvo here zvakaitika makandipa airtime zvendinofonera tete but hani mama totaura kuti kana tichorora kunobva ndaizoti muvaudzirei ndaizotengere airtime yekuti muvaudzirei toti ndakatonotenga airtime inini kuti tete vafonerwe saka ndinogonzi ndo pandakavafonera ndivaudza watofona tidhori tese takatogara tese pandakavafonera inini foni yangu yatori paloud uya chinzwa ndiva ndatovaudza kuti ndo zviri kuno kutete tete ndobva wanditi saka wanzi chibva ndati anditiche enda kumba kwenu ndokwamari uite seienda kumba kwenu tete ndobva watoti kana iye atiche wakuenda kumba angakupe mari yacho uite sei uende kumba unoratidza mambo chimiri chinako chinokuti iye ndiani murume wako oti iye hanzi iyeka iyo taura kochinemereza tete ndopavabva vati ngakupe mari yacho uende kumba havana umboti madima svika kuno tete havana kudaka kavanoti akaramba ipapo inini ndekuti akaramba kuuya kwatete kuti vatete vauye wezi ndatombomuti tetouya kunoku here kunokukumba togadzirisana ndobati unovapa mari ngatina ndamari imi kana mina mukwanisa kuitese mukwanisa kuzovapa mari yacho